Akumalele masikana bemboda abanoshereketa yinda waona ingoda yauyangoda iwe andemos na boloso mas senhor na fumuti Como kutharisei? Amuziwa. Hey. Ndakumutumira. Ande kumaprinsa babasa robi. Mina ndumutumire kuna mama wake chief. Hey. Akati. Yaani kabunze. Sasa mna hizo. Makadi ibvunza ichichi. Kana zvihe. Munzani. Kwakanaka zvisingaiti. ndonzi Melisa. Oh. Apa ukwenda kupi? Ndiri muraundi kurova raundi kwakanaka ere kwakanaka amunyari nemakuriro amakaitawo apa asirarapo kudiko ndati asinziraendaaiimibvitsikanaine handeika kwatiri kuenda naye babasa robi imidziko yekusikuraikani munhu wamwari handei babasa robi vasikana vasiyanai navo babasa robi handei saka unowauza babasa robi munodarireva kudaro kutomaikakuna. Hey guys, how are you everywhere you are here in Zimbabwe, in Africa and overseas? Guys, apane channel iri kupisa nonzi Team Ngoda Films. Team Ngoda Films guys iri kupisa madrama, mafilms, mamovie. Ari kupisa izvezvo kune vanenge vachita art nemichato, mafunctions or whatever. Zvaminazvo muchida ma-MCs, muchida kuti muitire ma-video vixens kune vanenge vachiita ma-musical videos. Team iro rinorova zvese guys. And team iro riri kupisa riri paghetto repaitungisa iye in Harare iye in Zimbabwe. So guys, ndikukumbira kuti subscribe, like, comment and share. Musazosiye guys, musazosiye panonzi macomments apa because vatochemonemika kuti aiwa guys mukakomenta mukaleka mukashare motozoti mafarira zvipi izvi zvamunozvifarira so that vanokura kubva kwamuri anditi inini ndofunga magara munongotiziva ka Julius Party Pipaoni Maka shoot judge ndatenda Gracia Missionary Opa mwana chi officer kumbo kune mukadzi wako hatitowira nenhau ye$30 iwe wezi ari kunditi kana mbudzi pasina ndipa ichi mari apo inini munhu ndatenga mbudzi mubva ndaishaya saka paofisa chaanofanira kuti muiteka pafanira kubuda one of the two mbudzi kaundi $30 yangu chete ndozvandikungoda ivo vanhu vatikamirira vacho ndevava sezvineyobva wasvika imnyarira imi zvese zvamutotaisa hazvina nebasa rese imi ndimo vanhu wataya panapa paka tichitovhipotera kesi yembudzi yanaka kutengedzera ndiye munhu watorivhota kesi yenyu izvezvi mukanya ndakaita kesi ini pamusoro panapa ndipangu sekuti panapa ndipangu sa mufanira maorders angu kuti ndindataureni imimi ndinyenyeri panapa munogona kungodzokera aiwa hapana kwari kudzokera achienda kamusungo ngaitaurwe tinzweka murume wangu kau mune nyaya yenyu iri panapa iri kunzi mimi makatengesera munhu mbudzi asi pambudzi yacho makatora mari asi mbudzi yacho haina kusvika zvekare saka handizokuzoti nyaya mungozvifambisa sei chenje aiwa musakabvunza kuti vari kuzvifambisa sei ava ngavandipe mbudzi kana kuti ngavandidzosere mari yangu uyu akandaruka nembudzi uyu handitika kana mupa $30 yake keshi ndamupa keshi mbudzi hana kuiona saka cheke ndandi chinobata kumba kwake ka hapana ndakasvika pamba pake kana huku kana chii hapana saka ngandidzosere mari yangu kana kundipa mbudzi piwai mari baba mwana piwai mari ndanyaya semutemo yoito hendilanyaya negwara kwaro muri kuti kudii mune $30 yemunhu here kuti mune mbudzi yo anoda mari yani ndoda mari yedu yako handitika ndikuita sei mari ndeyangu inini baba mwana andeditese tanga unyora confusion varitoredza futi tati burisai mari kana kuti
ari kuda mari yavo kana kuti mbudzi yavo. Right, ndaura kutaura panyaya yemari manje. Iwe watoda mari yani? Yangu. Imuda mari yani? Yedu nemurume wangu. Ani murume wangu. Ngona ofisa zvakaita nezvokuda zuva. Baba vakandipa mari zveshuwa soda kuramba asi mari ndakapiwa padoro. Ukunzwisa zvikanzi ndikuda mbudzi kwauri tonwa hedu chidoro. Ndobva ndatenga doro nemari yandakuramba. Ngati mbudzi iriko kukumba. Ndachoka kumba mbudzi zvingoita mapere muri kuzviziva ofisi. Namazona zvakavazarwa namagwini. Mapona. Saka utati ndinochera bere kugomo kwariri manje kuti ndoro akadya mbudzi yandakatenga ndolo kuchera bere iri. Baba mwana musasekerera makudo nano kamini. Samuti mbudzi. Handisi kuti avakatoda mari yavo asi mari yavo mazvo ndakati ndakapani. Amai vadzimai. Saka imwe ndimi nemari. Mari yakaenda kumusha kuna mai. Saka uri kutaura Ngapa amai vadzimai. Mira mukutaura kuti ndakakupa mari yangu uri kuchengeta chimbikitori chako ichi. Nai. Officer, deformation of character. Ari kutuka mudzimai wangu. Ayezvona. Isusu rege titonge. Mari yedu. Saka imwe $30 kwamuri idzokere kune. Ndatina asukura mama $30 ndinayo. But ndikuti nini manje ka? Ala mari yani yake. Ambuya vangu amai vevadzimai ava vari kuti ivo vakanogaisa ne$30 iwe pavakapiwa vagaisa manje mugaisi ndatirai kumufonera kuseni kuti ndipe mari yeye yakudiwa 30 ye zvakanzi 30 ndakazonotenga chikafu chehuku ndakutira kuda kubata munhu ane chikafu chehuku yeye kuti adzose 30 hakuna saka ada mari yake but mari yake handina ine munhu wechikafu chehuku Baba mwana musaboterera mastatement yakaora zvine musorere. Kuna zvinhu zvakadai. Musoro kuita sei? Kuna ndose minyara izvenyimi. Ipi ndivakaja mari kutofamba utokokonyera kunze mari yangu. Mai vangu ndio akatiwa mari nekwashi. Officer azikurapa pamunhu mari. Aiwa officer. Yairipo ndembora sinyoro. Pauri ipapa izvo ambia kuite seko ndambia wangu renyarema mimi. Ndopamura. Ndara futi neo. Ndakubvunza sinyoro kuti pauri ipapa hauna $30 kundipe $30 ngeni. Saka unoda mari yani? Unoda mari yangu kani? Yako yako yakandipa ndandiri kuti yakaenda kuchigayo wechigayo bati akanotenga chikafu chehuku saka mari yako yo hapana nemunhu musateerera izvozvo. Baba mwana mukutoseka. Chokwadi baba Sorobi. Ichocho ndochi. Officer adake officer ana mari yake. Officer pandu kubvunza ndepekuti haana $30 here pari zvezvi. Hauna here $30 here. Officer munhu ada mari yani? Yake. 30 yangu ndinayo. Batata yake. Yakandina. Iri kuchipo. Iwe baba mwana varoveka muri kuita seiko? Hanzi $30 vatori nayo. Saka no $30 ndipeka mari yani. Uda yani. Yenyu yetite so manje. Yenyu yakufana kuenda kwamamba. Mari iripo. Pakamba totoitadza iyi. Izi zvinyazorodza kuti vanhu vese vari panapa especially avari mentally. Izvozvo zvechiyungu chako chakuti mentally disabled ka iwe ndotori mentally disabled boss haungaudoni chigayo wonzi ndii tongeke nyaya dzakadai so idzi uya netinyaya toito 2 cents panapo donotitambudza pakamba pana buy out apa uyu $30 yacho anayo futi asi buy unomudo confusion saka vado zvinombunya kufamba sei vandoshereketa indavaona